Ndokwasai mose mzita rashe na mponesi wedu Jesu Kristu. Mufaro wedu kuwaniswa zveumwe mukana na Mwari kuti tikurukure pamusoro peukuru wake. Ditenderei tipinde nemi mubhaibheri tiri pabhuku Daniel chapter 1 ndichaverenga vhesi ya 1 na 2. Bhaibheri rinoti negore rechitatu rokubata ushe kwaJehoyakim mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Jehoyakim mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari, kuimba yaMwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Mwari agare achikomborera kuverengwa kweshoko rake. Titenderei tishandise musoro wenyaya. Musoro wedu wenyaya unoti zvinotodaro chete, zvinotodaro chete. Kadzorei usi wedu tinamate Mwari vari kumusoro kudenga. Tendwai, rombidzwai, nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Shoko renyu raraurwa chitauraiwo nesu. Ndijesu tanamata, amen. Now, mukafunda Bhaibheri rinodzidzisa kuti all throughout muupenyu hwemunhu, kana ukatadza kuvimbika pazviduku, hazvigoni kuti uvimbike pazvikuru. Now, mukadzidza nyaya iyi yaDaniel, vazhinji toziva yakamboparidzwa, icharamba ichiparidzwa, yakamboimbwa, icharamba ichiimbwa. Asi nhasi toda kuitarisa from a different perspective, because Bhaibheri raisa pachena. Tine Judah touya northern kingdom, Judah iri southern kingdom. Southern kingdom ndi Judah na Benjamin. Ava 10 matribe vakunzi northern kingdom, ndo vanonzi Israel. Asi pane chinhu chaitika, both Israel and Judah have apostatized, vabva pazvidzidzo zvaMwari. Mwari munjere dzake akati aiwa ini ndichakuisai pasi peshamu. Now you realize that Babylon ndo yakauya kwaJudah, southern kingdom, ndokubva yatora vemuJudha ndokukwira nawo kuenda Babylon. Paiva nemutambo we-1,500 kilometers. But mukaramba muchiverenga chapter 1, there is something amazing. Now Nebhukadhinezar paanouya, anouya otora vakomana vakadzidza, vakomana vane mbiri, vakomana vanogona, vakomana vakanaka, vakomana vanobva background yakanaka yakasimba. Now anovatora kusanganisira nevamwe maJudha vodzika voenda kuBabylon. But vachisvika kuBabylon, now Bhaibheri rangu rinoramba richitaura zvikanzi hakusi kuti Nebhukadhinezar murwi wehondo ane mukurumbira, asi Bhaibheri rati Mwari ndiye akaisa Jehoyakim mumaoko aNebhukadhinezar. Rega nditaure newe muteereri, kune zvinhu zvekuti nhasi ukatarisa muupenyu hwako zvinogona, uyezve evidence yese inonongedzera kuti kugona kwenyu, asi ndiJehovha akazvisa mumaoko enyu. And if you want to know, the best place to be is the place where God has placed you. Now, Judah yaiswa mumaoko meBabylon. Little did Nebuchadnezzar know that God was in the business of preaching. Mwari arida kuparidza kuBabylon. But kaparidziro kari kuitwa naMwari ada kuratidza Nebuchadnezzar kuti even though Judah has apostatized, I still have my faithful people in Judah. Now nyaya inotaurwa vakomana vamiswa pamberi pamambo, 4 boys, Daniel, Azariah, Mishael na Hananiah vanomiswa pamberi, and Ashpenaz anomiswa vanzi Ashpenaz, you are responsible for my slaves ayauya. And I want you to notice, because panguwa iyi Mwari weMubhabhiloni anonzi Marduk, but wakawanda wana Mwari vari muBhabhiloni. Ava Mwari vabva kuJudha vana Mwari umwe chete, Mwari anogara kumusoro kudenga. But because vauya vari varanda, Mwari wavo atova muranda kuna Marduk. But Mwari has a tendency of preaching in weakness. And vauya vari varanda, pavauya vari varanda ndokuvamira pamberi paAshpenaz, because Ashpenaz is tokumbiro hedu tiri 4 tokumbiro. Musanyanyo zvinetsa henyu nekuti patoziya king ati offer chikafu chake, but we just want to stick to our simple diet. There is complexity in simplicity. Ingoti paiwo miriwo chete will be enough. Zvikanzi munondiurayisa zvikanzi please tokumbirawo. After 10 days we know kuti panonyorwa matest ekuona tokumbirawo ndobva ava oblige. But I want you to see, when you are faithful,
because faithfulness haisi event. Kune wakawanda vari kuti kana ndakuzoona kuti nyika yakunoguma, I'll be faithful. Faithfulness is not an event, but it's something that's inborn, and you work, you cultivate it. Choramba chichikura from one faith to the other, from one step to another. Hazvigoni kuti mungoere kana mamuka mati ndapa level 20 yefaithfulness. Zvinototanga pazvidiki. Reka ndidzoke newe mubhaibheri. Marangariro pana Luke chapter 18. Luke chapter 18 panouya jaya mupfumi osvika oburuka pambongoro yake kana pahosi rake osvika kuna Jesu kuti mudzidzisi akanaka, chii chandingaita kuti ndiwane upenyu husingaperi kana kuti muumambo hwekudenga? Jesu amutarisa obva amuda nekuti munhu wechechi, mudzidzisi pamurayiro, he's an expert of the law. And asvika Jesu kuti tengesa zvese upe kuvarombo, anoenda asuwa. And Jesu otarisa vadzidzi vake oti zvingatove nani kuti ngamera ipinde nepaburi retsono pane kuti mupfume aponeswe. Pita opindura zvikanzi kana muri kudaro Jesu, ndianiko achaponeswa? Jesu obva tingatipinde muJeriko, because muJeriko muna Zacchaeus. Zacchaeus ngamera inopinda nepaburi retsono, faithful but yet regarded as an apostate. Even in Judah there were men who were still standing on thus saith the Lord. And guess what? Vapinda mu Babylon, vanomiswa pamberi paAshpenaz, voramba chikafu. Bhaibheri mu chapter 1 ronaisa pachena. Zvikanzi after 10 days they were tested, and guess what? They were found to be 10 times wiser than the rest. But did you know, if these guys were influential in Judah, vagara vaitobva kumhuri dziri pamusoro, if these guys had everything, because Shadrach, Meshach and Abednego, but munguai vanonza Azariah, Mishael na Anania na Daniel, even vasati vatorwa muunapwa, they were well off even in Judah, but still they were faithful. Imimi kungoita kadhora chete muhomwe amurari kumba, but amusati matowane mari. Imimi chete kungoita kanjere mbichana nyika yose munoivharisa muchiti chimira isusu vanoziya vasvika. But yet these 4 boys, regardless of their standpoint, they remained faithful. Saka faithfulness haisi event inozouya wapinzwa mucircumstance, but faithfulness is a characteristic that's inherent because zvakatanga kare. And guess what? After 10 days, they were smarter. And it impressed the king. Little did he know that he was setting them up. Because chapter 2, mambo vanorota hope dzavanokanganwa, ndokude dzavaroi vavo, ndokude dzang'anga dzavo, zvikanzi ndiudzei, pane zvandarota asi handichazvizii. Zvikanzi tipe 3 days. 3 days zvikanzi asi mambo hazvigoneki, zvazvakadii kuti mutiudze tozodudzira. Zvikanzi aiwa saka mese you deserve to die. And guess what? It was the 4 faithful boys vakakumbira. Daniel akati tikumbira utipeiwo mukana, we just want to ask our God. And mwari wedu isusu, but remember their God is subservient to the God of Babylon. But because they know kuti mambo chamuinacho chete imimi is position, but true power rests in the Almighty God who resides in heaven. And guess what? Pavanodzoka vanoti mambo marota zvakati nezvakati. Zvikana mambo, mwari waDaniel, mwari waAzariah, Mishael na Anania ndiye mwari. Let me tell you one thing, kana ukaramba uri faithful in the little things, you can be faithful in much. Nekuti zvinotofanirwa kuti zvinotodaro chete, because hazvigoneka kuti uti uri faithful pasina katest yawamboenda through. But ramba uchiteerera nyaya uchiironda, unzwe kuti inozopera sei, ngatinzwe kuti zvakapera sei. Baita basa mfundisi yanika nyaya pachena tikaenda after Daniel chapter 2, Daniel chapter 3, Mambo Nebuchadnezzar erected a statue in the plain of Dura. Mnyori wandinoda anoti, the master designer of the project was not Nebuchadnezzar, but was devil, the arch enemy of God himself. Ndiye akasutsa the master project. Pekutanga, there are 2 monuments in history from Tota Scriptura. Akasimudzwa nemuvengi for the taste of God's people and the violation of God's voice. Genesis chapter 11. This is the same place
pakadzikwa mureza westatue waNebukadnezar ndo pakamira Nimrod. Right. Mwari ati go and populate the whole world, but Nimrod he defied God's voice. Vanoisa a tower rakaenda mudenga. Hadzi varume vakavaka. It was a confederacy of all nations, all plan and agenda ya Satan. Saka confederacy yakaitwa after the great flood. Saka vanoti Genesis chapter 6 and 7 ikadzoka. Let's build a human project that even God will never destroy this master project. Architecture nema engineers vakaseta a project. Munyoro wandinoda anoti the building rinofungidzirwa arguably believed, but arguably believed, rinonzi raireba 5.2 kilometers. Go to Hong Kong, go to China, go to New York. There is not a project of a skyscraper which can match the engineers of such a time. Saka, it was it was a project. You have a one religious agenda, one political agenda, one economic agenda. This was the Tower of Babel, same place of the valley. Ndopakasimwa, ndopatiri kuona mambo Nebuchadnezzar. Avanoisa an image of his idol. Vodaidza vanhu panoritwa a roll call of all the whole world. My governors, my delegates were there. 3 million Jews. Vaungana vaita rundaza paimbwa nziyo. Munyoro wandinoda anotaura achiti music is the horse of the message. Do you need to carry the message, the tones of the event? Music inoridzwa vakomana. Poridzwa, madrums oridzwa. The image yange yakareba 60 cubits and 6 cubits. Vakomana vanostada arithmetics anonzi Machaldeans. Deans means wisdom. That's why I'm saying dean of faculty, dean of theology. The Chaldeans were there. My governors, my administrators, all were there. Everyone should bow down. But the 3 Hebrew boys stood tall as a steel to the principle. Such a confederacy, a taste. My Assyrians were there, my Egyptians were there, Babylonians were there, Jews were there. It was a mighty mubatanizwa, the spirit of ecumenism. Mubatanizwa church nezvitendero, maduku aivepo, maJuda aivepo, vaAssyria vaivepo. One religion, the idol of Nebu was there in the valley, an open square. This is the agenda of the devil. As we near the end, Revelation chapter 13, verse 8 to 16 to 18, he will erect the mark of the beast, the spirit of ecumenism. International language at the valley of Dura was Aramaic language. Egyptian was dethroned. Assyrian was dethroned. Kwa Juda yakadzimwa hatitauri chiHebheru akomana. Tinotaura Aramaic as the unity for religion, order and principle. Music was ushered. As we near the end, the issue of languages will unify the whole world. Miracle movement, speaking in tongues, will unify the global village of religions. But vasingaiti bow down to miracle movement and the music of Babylon. Yakati yaridzwa, musatamba nemusic, kumasvikiro. Music is ushered. Praise and worship inoridzwa. When soldiers go for war and revolution, it is the music that ushers as the predecessor before action is executed. The agenda is not to lay prostrate to the floor. Fugamai monamata. Moti heyu Nebuchadnezzar. Vanoti Nebuchadnezzar anga asipo. Daya kanga aripo. Vaifanira kufugamira King Nebu. Saka iya kanga ari ku palace. But Maspies ake were there at the valley. Paritzwa. 3 million Jews. Vanoti warara. Kupfugama pasi.
ma-Assyrians vanopfugama, ma-Babylonians vanopfugama, chiga changa chakaiswa, chaityisa vakomana. But 3 Hebrew boys, I'm ashamed with 3 young men. Vanondinochka, vanomira straight as a needle to the pole. Havana kuita banana worship, tongo pretender. But nyongo shakadaro, it was a dedication. The king held the political and the religious power. The state and the church, it was the voice of the state in religion. But vakomana vanoti, no matter what, vanoramba vakamira straight to principle under the guise of spirit of ecumenism. Pataurwa vakomana, one unity, one religion, one political agenda. Kutadza kumira, it was religious disobedience and politically a political cause. But vakomana vanoramba vari faithful. Vanoti kuna kudepa decalogue panonzi usavana wamwamwari kunze kwangu. Kana kuita chimufananidzo chakadaro. But in Mukatarisa, it was not by accident. The image had 60 cubits and 6 cubits. Vakomana vakastada in sexagesimal system yechi Babylon. There were numbers of 6 and 6. Zokai ku day of creation. Munhu akasikwa day rechi 6. As we near the end, it is the mark of the 666, the exaltation of men to the position of God. That moon as a human creature will be worshipped in the end times. Vakarabafazwa, the Mordecais, vakomana, the 3 Hebrew boys, vachamira vachiti, faithfulness is the port of call to duty. Hatipfugami. First, takapoendwa naMwari before you, King Nebuchadnezzar. Battle of the gods, the argument of God in the context and the optics of the great controversy. Parikuri wiwaondo, Mwari anoti chero majority kapfugama. Do you know that one voice rinondimirira? Let's go to the book of Job. Satanam akwira kudenga. Anoti one man anerjwarwen. The argument of God was in the man of Ur. Akanga chins of Uz. Ain's Job. A man, akanga asinga in a swerving integrity. Even Satan had to climb upstairs up to heaven to complain because of Job. Okay. Naro zamwari. Job, Naro zamwari. Plain of Dura. In Naro zamwari, 3 million Jews wapfugama, but 3 young men. Ratio to 3 million. One young man stood for 1 million Jews. Zedekiah anonzi akanga aripo. He was a vassal chief kwa Judah. Akanga atorwa kunzi uya. Upfugame as a sign of loyalty. Zedekiah akapfugama. A king kwa Judah. But ayo wakomana 20 years wakomana hatipfugami mambo. We need such fine young men in the higher echelons of power. Appointed never to compromise. We have a message to the world, to kings, to generals, to managers, that we are the royal ambassadors. We are children of the final movement. Their theology doesn't make sense. They were defeated. Could defeat out a religion yenyu yakakundwa. Mwari wenyu unoshaiwa simba. But imama mokushaiwa simba vakomana vanoramba kufugama. Naro zamwari, in every darkness of apostasy, pese paneitarima, God has his faithful seed in the midst of darkness. Pakaumbwa chimuru, he had the Levites. The argument of God was in the doorsteps of Noah. In every generation, in the times of the valley of Elah, 40 days the army of Saul was petrified. None had the courage of the Holy Spirit. Except the young men. I knew one door. The humor of God. Goliath, I need a man. But Mwari, he did not send a man. Instead, he sent a boy. Naro Zamwari, he had a candidate to stand in the valley of Elah. Chero panopisa, chero chikakwirira sei. Mwari, une naro dzake screaming at the end of time. The spirit of ecumenism, when religions are coming together,
Protestants and non-Protestants vari kuunite upon common doctrines vachibvisa bhaibheri. Music of Babylon iri kuridzwa one language nekurira kwendini pepeshinde uniting people for the final clause, the spirit of ecumenism. Where is the final seed to stand? Good izvi handi zvamwari izvi tichamirira mwari ari kumusoro kudenga. Nharo dzamwari. Are you part of God's final project? Kana vakatarisa pabasa, kana vakatarisa pasangano, uri nharo here dzamwari that can stand amid the final crisis. Mtemo uchadzikwa in the end time. Vatsvene vachamanikidzwa. Zuva rekunamata richaatakwa nemuvengi. All religions will unite. All institutions. Tichaenda pa global system. One religion, one language, one economy, one political agenda. Varipi vachamira. The spiritual image. The idol was a prototype to Nebuchadnezzar. The image that is going to be set up in the end time, it is the image of the enemy of the devil. Vazhinji vasina kunyorwa mubhuku roupenyu vachapfugama. But blessed is the final seed. Vachabhururuka with the three angels' message. Havanamati munhu, vachataura nemessage. Kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho, uchagamuchira hasha dzamwari. Zvese zvichaurayisa kunamata chikara. There is a death sentence. Kuramba kunamata, there is a death sentence. Such tragic events, Mwari uchaveza an army. Are you part of the army? The three Hebrew boys stood before the king. We shall stand before courts. We shall stand before halls of justice. We shall stand in prisons and in jails, testifying about the final message. Are you part of the seed? Vanotaura vanoti the principle of God's dealing with men is always the same. Mashandiro anoita Mwari navanhu akafanana. Zvisinei kuti vararama rini vakaita sei. As long as you profess to know God, rimwe zuva uchafanira kuedzwa kuti uburitse pachena kuti unorevesa here. Mataura mufundisi mukati kutounzwa kwavana vaIsraeri kuBhabhironi yanga iri nzira yaMwari yekuti Mwari azikanwe muBhabhironi, but yanga iri nzira yaMwari zvakare to prove the faith of the Israelites. Kwanzi vakapfugama vakawanda, vashoma ndo vakamira. Umwe neumwe wedu mukurarama kwedu pachikristu chedu ndo zvazvitori kuti unofanira kuprova kutenda kwako. If you profess that you know Christ, kana ukataura nemuromo kuti Mwari unomuziva, mabasa ako anofanira kuiswa mumoto kuti zvionekwe kuti anoenderana here nemuromo wako, kana kuti unotaura but hauiti. Maitiro aita Mwari pavakomana vatatu ava vatarisana nemoto. Mukaverenga chapter 3 verse 15 yebhuku raDhaniel. Mambo akaita senga ari kuda kutovapa mukana kuti pamwe pamatanga paya varume manga mune zvama muchifunga, muna kunzwa zvakanaka kuti pane zvaridzwa. Saka ndoda kukupai umwe mukana kuti munyatsoratidza kuti aiwa munoteerera. But kuvakomana ava vaitoburitsa pachena kuti aiwa mukana iwoyo hatiudi. We are sure of what we did at the first. Tiri kutoziva. Saka Mwari aka-expose Shadrach, Meshach na Abednego to a test of their faith. Kuti imi varume munozviziva mupfungwa dzenyu kuti hamupfugamiri zvimwe zvimwari. Let's put it into practicality. Timboona praxis yacho kuti imimi zvamunoziva nepfungwa munozvirarama here. Mwari akadaro kuna Abrahama, akamudaidza akati, Abrahama, ndoda kuona kuti ini unovimba neni here, uya handi kwausingazivi. Abrahama akarongedza, his faith was being tested. Abrahama akanzi naMwari, ndoda kuona kuti unondida here iwe kupfuura mwana wako, uya naye kugomo randichakuratidza. And Abraham proved it by his works. Akamira pana Mwari wake. Zvinofanira kuitika muupenyu hwako. Iwe ndiwe unoti unoziva Mwari, ndiwe unoti unomunamata, ndiwe unoti unoverenga shoko. But every day Mwari vanokupa mukana wekuti uratidze zvaunoziva namabasa ako. Moses akapiwa 12 years dzekudzidza
zvamwari weshuwa, akazopiwa 28 dzekudzidza zvamwari wenhema. Zvikanzi Mozisi unozviziva kazvese izvi, mwari wechokwadi unomuziva, zvimwe izvi zvechinamato chekwaIjipita unozviziva. Wodini Mozisi? Mozisi akati, I would rather suffer affliction with the people of God than to enjoy pleasures for a short moment. Mozisi akasarudza akati, zvandoziva ndinozvirarama. Akafuratira upfumi hweIjipita nekugarika kwayo kwese. Akati, ndinopinda murenje navana vaMwari. Vamwe vedu takataura nemuromo kuti Mwari tinomuziva, but patakapinda mumainterview takatora mabasa ataisafanira kutora nekuti takatya. Mwari unokuexposa pachimiro cheupenyu chinofanira kupruva kuti iwe unomuda here zveshuwa. Zvaunotaura zvinoenderana here nezvaunorarama. Uyai neni timbotarisawo kana Peter chaiye. Peter ari pamoto, vari kudziya moto. Jesu akabatwa uko in the courtyard of Pilate. Peter ari pamoto, ari kudziya moto navamwe. Akaexposewa kuti heya ndiwo wakambotaura kapaya kuti imi ndimi mwanakomana waMwari, ndimi Kristu. Heya wakambokumbira kufamba pamusoro pemvura kaiwe. Hapana rekodhi yavanhu vakafamba pamusoro pemvura panyika kunze kwangu newe Peter. Saka iko zvino ndakuchikupa mukana manje wokuti ndione kuti chivindi chacho chekupinda neni mumoto unacho here. Peter akadududza. Mwari ngaakudzwe nemukana wekutendeuka. Inzwai vana vaMwari, at some point in your life you will have to be tested for what you believe. Zvaunotenda zvinofanira. Saka Mwari ari kutendera vakomana vatatu ava kuti imi munoziziva kuti hakuna umwe Mwari anonamatwa kunze kwangu. Ndaisa chitombi, ndatendera kuti chiiswe pabani redhura. Imimi muchadii? Mucharatidza here kuti munoziva Mwari namabasa enyu? Vazhinji vedu Mwari yacho ndeye muromo chete, asi kana amabasa hatiiti zvatinotaura nemuromo. Vamwe vedu tinochena kana touya kuchechi, asi moyo yedu yakasviba. Mabasa edu nezvatinovitaura nemiromo yedu zvakasiyana. Everyone who professes to know God must be tested to prove kuti Mwari wacho unomuda. It is not a light thing to be approved of God. Nyango vana Pauro vakatendeutswa neminana chaiwo, vakatomboti iedzwawo, vakanzi aiwa iwe wanamata katatu ndakunzwa, but munzwa munyama handisi kubvisa. Iyi nyaya iyi handichadi kuinzwa. I don't want to hear about this anymore. Uri kupinda muguva nayo nyaya yako. Pauro aigona kungoti hai bva munzwa munyama warwadza, ini ndaakusuduruka. Asi Mwari ngaakudzwe, akanzwisisa kuti haufaniri kuva netariro muna Kristu paupenyu hunobedzi. Akatoudza vamwe kubhuku ravaKorinde, usava netariro kuna Kristu paupenyu hunobedzi. Toreva isu tararama mumazuva ekupedzisira, takatarisana nemunembo wechikara, totarisana newaMwari. Which one are you going to choose? Uchasarudza waMwari here kana kuti uchasarudza wechikara? Anonzi the two immutable laws. Satani achitaura akamirawo, achiti asarudza Mwari anofa. Mwari achitaura akamirawo, asarudzawo Satani anofa. Iwe uchasarudza chii? At some point in your life you will have to be tested to prove your love for God. Bhaibheri shoko raMwari rakazara nemuenzaniso iyoyo. Dhanieri chaiye akanzi hakuchanamatwi munhu, namatai Dharius ndiye anonamatwa. Iye akati aiwa inini ndinotovhura ari mawindo manje kuti kana muchiona muone henyu. Vakomana vatatu pachapter 3 ndaandisipo, asi hanawo kutengesai. Neni tiri tese ndaakutovhura mawindo kuti muone kuti inini handinamati umwe munhu kunze kwaMwari. Kwakunamata makuseni masikati manheru. Dhanieri achinamata akakandwa mugomba reshumba to test his love for God. Iwe unofanira kupasvika apa. The principle of God's dealing with men is always the same. Akasimuka Diocletian, Revelation chapter 2, akati munhu wese anofanira kuti the emperor is Lord. VaKristu vepasimena vakati aiwa Mwari ndiye umwe chete, kana zvichireva kuuraya bvaurayai henyu. Vanga vakabata shoko ranga rakanzi be thou faithful unto death
and I will give you a crown of life. Vakati izvi ndo zvatinoita. Takabata shoko raasinganyepi, the faithful witness, anova Kristu. Akafa akamuka. Akadaidzira kuti ndakabata key dzerufu neHades. Ndaimbovapo, ndakafa asi ndinorarama nekusingaperi. Saka nyangwe tikapinda mumoto werufu, tinobuda seri nekuda kwaJesu. Watinonamata, they died because they refused to bow down to the emperor. Nemhaka yeyi vakapiwawo wavo mukana wekuburitsa pachena kuti Mwari vanomuda here. Wako mukana unawo, pamwe wakatouratidzwa ukada pfuma yapanyika kudarika Mwari wako. Aiwa mukana wokutendeuka uripo. Wako wakatouratidzwa ukada marriage kudarika zvakataurwa naMwari wako. Mukana uripo. Wako wakatouratidzwa ukada basa kupfuura Mwari. Une chitombi chawakapfugamira. Une simba muropa. You can rise from your knees. Sapita akaramba Jesu kekutanga, akamuramba kechipiri, akamuramba kechitatu. Paakatsvaga simba raKristu muGetsemani, akazomira pamberi pamaJudha. Acts chapter 4. Akati ndimi makauraya Jesu. Pita gwara, akava Pita akashinga. Kana tatendeuka, Mwari vanotipa mukana. God has given you, and God is going to give you an opportunity to prove. Mashandira akaita Mwari naAbrahama, ndo mashandira achaita newe. Ndo mashandira akaita na David. Ndo mashandira achaita nemuKristu achararama kekupedzisira. When the final test will come, yekuratidza kuti vanoda Mwari ndavapi. Toda kunamata. Na anoti Mwari dai mandibatsirawo. Wangu mukana paunouya, sekuuya kwawakaita kuvakomana, kuti ndiratidze kuti ndinokudai. Ndidzidzisei kuramba ndakamira. Kati namatei. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai, rumbidzwai, nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Toda kutendai nesoko renyu. Asi chata kukumbira Mwari, wedzeraiwo kutenda kwedu matiri. Vazhinji miromo yedu inopupura zviri kure nemwoyo yedu. Asi itaiwo kuti moyo nemuromo zvienderane maringe. Zvatinotaura zvive zvirizvo zvatinotenda. Zvatinoita zvinge zvirizvo zvatinoparidza. Mwari, uyu ndo munamato wedu. We also want to be faithful, like the 3 Hebrew boys, like Daniel. Nokuti tikatanga muzviduku Mwari, kana moto ukauya, hatizodududzika kana kubva, nokuti tichamira pashoko renyu. Shoko renyu nderazvokwadi, uye ringatendwe. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu ngazvichigara zvichitifudza mazuva edu ese upenyu. Nokuti tanamata, asi mzita rega ramakatipa pasi pedenga, kuti kadana naro tinoponeswa, zita riri raJesu. Anotenda wose ngati amen. Amen. Toyera senyi moyo maropa a Jesu ega Zvinotodaro ngenyiwo maropa a Jesu ega akanakisa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega ndinoaona basi chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa
Jesu ega nekururama kwangu iwo maropa a Jesu ega akanakisa iwo anondichenesa ine basi ndinosiwa maropa a Jesu ega mbiri noimba maropa a Jesu ega rukudzo ndinonza maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa ini basi ndinosiwa maropa a Jesu